sewikino vapa kutenda zvikuru mushure mekuwana support inoshamisa vari kuti ivo avanga vasingazoexpecte nekuti ruvengo rwavanowana pamasocial platforms avo runovashamisa asi zvakazoitika zvokuti vanhu vakasvika in large numbers zvakabva zvangovasiya vakati kana kuti izvo zvandinotodiwawo zvekudaro vakasvitsa kutenda kwavo kukuru kuna Japreza, Enzo, Kilati nemamwe mabhendi aiveko pamwe chete naNatezvarawo vakatendwa kunyanya vaMnangagwa nekuti vari kunzi ndivo vakapa advice yekuti mukomana akufanira kuita settle down. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sekuona kwenyu guys, chero roora squad racho ranga rakanaka panga pakagezewa vageze 10 verse 5 chaiyo vanatetewo sekunge ndivo vari kuroorerwa mudzimai aiwa vakarepresentawo sana baba vemusha. Imunozviziva wani kuti kwachivhayo haungosviki uchingoti kwai chino ndiri kuchata nawikine. No, you will be marrying the sisters. Ndo zvinozikamwa izvozvo chero vakabva kovanozviziva kuti wikine haarori mukadzi wake iye asanoroorera chero vanasisi ati iye a vote of thanks. Yesterday was one of the most special days of our lives, filled with excitement, overwhelming emotions and a deep sense of gratitude that words can barely express. Munoziva kuti mukomana handisi kudzidza kwakanyanya here but chirungu chake chinovhuna. I could never have imagined the outpouring of love and the number of people who showed up to celebrate the beginning of our beautiful journey of love. The night before, as I reflected on the negativity often seen on social media, I never thought our venue would be packed with friends and family, all standing with us and congratulating us. So many prayed for this day and for our union to be built on love and for God's grace to guide us into a lifetime of marital bliss. For this, we are truly and eternally grateful. I wish to extend our heartfelt gratitude to His President, Excellency E.G. Mnangagwa Shumba Atezvaravangu, and the First Lady for mentoring us on the sanctity of marriage and importance of family, and for blessing our union. To my beloved brothers, sisters, and Chivayo family at large, you went above and beyond to make this day unforgettable. To my amazing in-laws, the Muteke family and friends, words fail me in expressing how deeply I appreciate and love you. Your prayers and love have been overwhelming. You have not only welcomed me as a son-in-law, but as a son and a brother who is now part of your family. Thank you for entrusting me with your most precious and beautiful daughter, a radium, a strong and intelligent woman who is a true blessing in my life. As long as I have breath in my body, I will protect, cherish, and love her in every possible way. To our incredible friends, business associates, and every single person who took time to celebrate with us, your presence made our day even more special and truly unforgettable. Special tribute goes to the phenomenal artist who made our day even more memorable. Japreza and the Third Generation Band, Kilati, Enzo, and the Travelers Band, and many others whose top drawer performances kept our guests fully entertained. To the catering team, you created an entirely new level of experience, and every bite was a celebration in itself. To the MC, planners, a decor team, and all service providers who worked tirelessly behind the scenes to make this day perfect, we deeply appreciate you. And to every single person who played a part, whether seen or unseen, thank you from the bottom of our hearts. Yesterday was a birth of love and powerful demonstration of family support. For that, we are eternally grateful. So, ndo mashoko asewikine aya vari kutivo vari kutenda zvikuru. Guys, ko performance kaya Japreza kati zvakanakidza kani zvakanakidza chero ivo mainini asi mainini vangu vakangosenga bhegi guys papa nezvimwe zvibhegi zveblack so vangu vakarova neimwe hembe yavo yegreen yatati ko bhegi hamuchaisi pasi here muconcentrate nekupfurudzira kadumbu rebless. Kana mainini vangu vakariti naro Louis Vuitton ravo vakati bodosvi kwatinobva hakuna zvakadai zviri katiri pakati bhegi vanga vanaro havana kudaurisa pasi but anyway
enzoka akati bhebhi rako raro. Kune vaya vaida kutaurisa vakati bhebhi rako chino takatombodana naro. Makadanana naro bhebhi, asi value yebhebhi yatochinja ka. Sezvamuri kuona musikana haasisiri anodya matumbu netumwe tunhu twematurandi bodo. Value yake 300,000 USD, milioni ka iyo. Mota Land Cruiser yake kunzi tatenda nekuti wabvuma kuroorwa. Pobva paitwa grocery. Vachazvidlira vaya vakapuwa zvese namatishu. Makaroona grocery yakaimi rari chitori nematishu acho kuti kana mapedza kudya mondopukuta. Guys, zvinhu zvese zvakarongeka. Asi chero zvokwadi ukanzi kwai unozvara. Kuzvara mwana anorogwa ne300k. Vana bamunini vanenge vachiuya nezvima 1000. Guys ka pakatooma. I think kana uri murora, kwete murora, uri mukwasha wekumba kwana Lulu kana ana sisi vakaroorwawo, varume vauya vakabviswa zvima $3,000 zvokutonegotiata nedzimwe mombe dzisina kuya nembudzi dzakanzi nyorai pasi pachibhuku. Pozoita iwewe manje wouya worogwa ne300. Kana varume vavo chero hapachina value zvokwadi, vangovawo zvivakwasha nherera chaidzo. Chikuru ndechekuti tiri kungoti congratulations kuna Se. Hope you bury your past in peace. Close the door peacefully. Mupei uya hatichataurika mazita, tikangotaura zita rake vanhu vanobva vatotitsamwira. Uya mupei 3 yake. Imotanga yenyu life isina drama, isina kunzi kwai achazouya waita noise. Aiwa, ndizvo chaizvo zvinodiwa. He who finds a wife finds a good thing. Be blessed by God and keep the faith. Those who inspire to find love have been inspired by the vision of Se Wikineo. Mainini vabva vamanya kupeji ravo ndobva vanyora Mr. and Mrs. Chivayo, mwari wangu ndinomuda. Kudaro vabva vangoita kuti mafanza aSonia abve angopisa nyaya yacho ikabva yatongochinja manera. Ndobva kwatonzi, is he the same God who gave you the idea yekutaimira nekutora murume wemunhu? So vakawanda vari kuti zvakaoma hazvo. Imimi mainini mainyatsoziva maweaknesses aSonia muchiudzwa nana tete Mobi vamanga muri shamwari navo. Muchibva mataimira murume wemunhu muchiziva kuti mukasvikako muchizvidza munhu anotsvaka makeke maingoziva kuti anowanikwa Harare yose, asi makadecide kuenda kumba kwaWikineo kuti since angagara neweakness yekuona yamaziso, imi munonozvikanda kanda muri pedo, muri shamwari dzana Mobi muchiziva maweakness, mobva mabata basa, mobva matora henyu murume. Saka handizivi kuti kana muchida kupinza Mwari panyaya iyi muri kutaura kuti chinyi, asi chatinongoziva zvekuti murume haasi wako zvokwadi, shiri inozongofa. Murume wemunhu haasi wako. Chimbobata chimuti for the meantime. Asi chatinoziva ndechekuti Sonia ari kuuya, ende kana akuuya achataura chirungu chaito chekuti zvakaoma. Chinhu chingori pachena ndechekutoti I see why this family didn't like Sonia. She's too classy, that's why. Her levels of everything was too much for them. So vakabva vatongoona kutoti hatingambo manyidzana na Sonia. Sonia waisanyengerera, Sonia waitotaura kuti zvakadai izvi handizvide. Wadadisa Lulu, ndomuda umwari wako uyu. No weapon formed against you shall prosper in Jesus' name. We also love the fact that you appreciate the fact that Wikineo also loves spoiling his people with special gifts like cars. We have witnessed his giving increasing even in his house, within his family circle, and we love you for that special influence. Rambai makadaro maichivayo kusvikira tese senyika tofamba nemota. Tadaro tichazokumbira donations zefuel nekuti V6 amuri kutipa vedweka tinowanepiko mari dzekufuela mazimota iwaya. But anyway, iro rangovawo drama. Vana tetewo vakadawo kubereka Wikinero, asi amenoti vaizomugona here, aizovatsimbirira vakaputika vakawira uko muchato usati wapera pakatozoitwa funeral later wedding. Zvinhu zvacho here zvana Wikinero hazvizvo kumboberekana bodo, ndezvongofara muri kure ikoko muchingoti aiwa makorokoto bigi zvekuda kuzoita physical kuti kwai toda mubereka tichimuradza kuti tafara paizovhunikwazvo. Imi zvinhu zvacho zvakaoma.